Mambo aripopamsiwo iye wafapa mchinjiko asiano uya zino kutora wakewo pamsiwo hune pamsiwo Hallelujah, hallelujah, unde aripamsiwo. Jiwone soze kuguya, zino zirikuitika, toona nekukasika. Pamsiwo, unde pamsiwo. Hallelujah, hallelujah, unde aripamsiwo. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai zvakare muchirongwa chedu The Second Coming of Christ, chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete navaCaston Betera vari Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukoma Noah Ncube ndo vari kutiisira musign language. Vabetera kwazisai vateereri. Tinokuchingamidzai vateereri. Musoro wedu wenyaya muhurukuro yanhasi iri kuti hondo nemutemo waMwari. Pane hondo iripo iri kurwiwa pamutemo waMwari. Hondo iyi haina kutangira pano pasi, yakatangira kudenga. Zvakare hondo iyoyi ichaenderera mberi kusvikira pakuguma kwenyika. Hondo iri pakati paSatani naKristu. Regai tiverenge shoko tibva tapinda muhurukuro yedu. Vabetera tiverengerei kubva kuna Zvakazarurwa 12 vhesi ya7 kunosvika pa9. Zvakazarurwa 12 kubva pavhesi ya7 kusvika pavhesi ya9. Zvino kurwa kwakavapo kudenga. Mikaeri nevatumwa vake vakarwa neshato. Shato ikarwa ina vatumwa vayo. Vakasakunda nenzvimbo yavo haina kuzowanikwa kudenga. Zvino shato huru yakakandirwa pasi. Iyo nyoka yekare inonzi Dhiabhrosi naSatani munyengeri wenyika yose. Yakakandirwa panyika. Navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Right. Hondo iyi yakatanga pamusoro pakati paSatani naKristu. Satani uyu haana kusikwa ari Satani. Alright. Pakusikwa kwake aiva Lucifer. Ndiye aitotungamira ngirozi dzese. Era anonzi pakusikwa kwake he was perfect. Okay. Pamaumbirwo ake nepaunhu hwake. Kusvikira mupfungwa make mazomera pfungwa yekusateerera Mwari. Mamuka pfungwa yekupesana nemirayiro yaMwari. Ipapo ndo pakatangira dambudziko. Alright. Saka dambudziko rakatangira mupfungwa maLucifer. Asingadi kuteerera. Pfungwa yacho yakatouya ndeye kuramba kuteerera, kuramba kuita zvaidiwa naMwari. Alright. Saka ndo dambudziko iroro, ndo hondo payakatangira. Okay. Saka pane mativi maviri. Uyo ari kuramba chisikwa, chakasikwa kuti chirarame muurongwa hweyakachisika. But pamuka kuzvida nekuzvitutumadza, nekuramba kumira pane zvakarongwa neakamusika. Saka ndo pane hondo yacho ipapo. Alright. Regai tibva tanzwa kuna James chapter 2. Tiverengere kubva pavhesi ya17 kuenda pa20 muranda waMwari. James 2 verse 17 to 20. Right. Saizvozvo nokutenda kana kusina mabasa kwakafa hako. Asi mumwe ungati, iwe une kutenda, neni ndine mabasa. Ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa, neni ndigokuradza mabasa angu, ndogokuratidza namabasa angu kutenda kwangu.
iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete, unoita zvakanaka. Mweya yakaipa inotendawo izvozvo ichidedera. Zvino iwe munhu woupenzi, unoda kuziva here kuti kutenda kusina mabasa kwakafa? James ari kutaura nevanonamata. Ari kuti mukangoimba nziyo kuti ndinonamata, ini ndiri mutendi, asi musingateereri zvine dambudziko. Nekuti kunamata kunoyerwa nemararamiro. Okay, ndo ari kunzi mabasa. Okay. Mararamiro aya anotori nemupimo wakapuwa kare wekuti kana muchida kuona munhu anonamata, yes, anorarama. Zviya zvatakadzidza muchidzidzo chapfuura chiya kuti kunamata kuteerera. Saka James ari kutoti iye kana ukangonamata bedzi zvisina kuteerera hazvina musoro. Nemhaka yei anobva ati iye kutenda kubvuma kuti Mwari ariko. Okay. Mweya yakaipa kureva kuti Satani nengirozi dzake vanotenda, vanotobvuma kuti Mwari ariko. Alright. And Satani hana doubt, anoziva kuti there is only one God akasika. Saka ukatoti iwe uri kuramba kunamata urufunga kuti wakabva kupi, hauzoti kuna Mwari, ukadaro hauna chawati wapfuura madhimoni. Aiwa, unambopfuura Satani because Satani hanzika anotobvuma kuti Mwari ariko achitobvunda. Because anoziva Mwari neukuru hwake nesimba raainaro. But the problem inouya pakuteerera. Anoziva kuti Mwari ariko, asi kuti aite zvaanoda, ipapo ndo pane unhu yake ipapo. Ipapo manje. Saka pari kunzi manje naJames, iwe ukangogumira pakutenda bedzi nekudaidza zita raJesu, uri kutokundwa futi nemadhimoni, because madhimoni kana achitaura zita raJesu anoita nekudedera. Uri kutokundwa. Saka kuita mukristu ari better than madhimoni, kuita mukristu anoteerera, because Satani haateereri. Ndo nyaya iri kubudaira. Ndikatinde pamberi, ndiri kuona sengo. Aiwa, it's okay. Ndinonakidzwa hangu pakuti zvinhu zvakajairika munyaya dzekunamata kuti vanhu tinoita there is only one God in the mighty name of God. Saka ndikutoona kuti ipapo tinesa tatombopfuura level yemadhimoni. Aiwa. Ndopari kungondii. Izvo zvauvaudze because vanotozviziva. Vaitobveko kakudai. Mamati tierenge pana James ye chapter 2. Eno tinambotidzoke kumashure tierenge vhesi ya 10 kuenda pa 12. Alright. Nekuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete, wava nemhosa kune zvese. Nekuti iye wakati usaite upombwe ndiyewo wakati usauraye. Zvino kana usingaite upombwe asi uchiuraya, wava mudariki wemurayiro. Taurai uye itai sevanhu vachazotongwa nomurayiro wokusunungura. Pahondo iripo iyi tutaura pamusoro pehondo nemutemo waMwari. Pahondo iripo vateereri pamusoro pemurayiro waMwari. Mutemo Satani anouziva. Saka kunyengera kukuru kwaari kuita pakati pevanhu ndepekuita kuti vanhu vatyore mitemo yaMwari. And Satani chaanongovavarira pamutendi kumugonesa kutyora mutemo 1 chete. Weza akakuita iwe ukasitoni kuti utyore mutemo 1. Anototi zvangu zvaita. Anenge aitozwa ndafanana atyora te. Satani anotozviziva. Saka izvinezvi muchaona kuti even pakati pevanonamatanga, Satani zvaari kungoita, ari kushingaira kuti atyorese vanhu mutemo 1. Kana angodaro anobva aisa mupfungwa dzavanhu kuti no zvakapera, hazvisina basa, achingotenderera pamutemo 1 chete. Anotoziva kuti 1 iwoyo ukatyorwa wakakwana kuvhiringa vanhu vese panouya Jesu. Because zveshuwa ndakambopa muenzaniso kuti ugare zvakanaka uri citizen wenyika, you should be a law abiding citizen. Ukangovhiringa pamutemo kukuratidza kuti haukodzere kugarisana nevanhu pane kwavanokuendesa.
Saka iye anotozviziva naye Satani Anozviziva. kuti tikatyora hatiende kuchaenda vatsvene. Yeah, ende chiri kuvavarirwa naSatani kutyora 1 chete 1 anoziva kuti 1 iwe wakaita sei ende ndosaka ari kutaura mavara ekuti no mutemo wakapera tamunyasha anobva akudza nyasha zviya zvekuita sekunge nyasha ndidzo dzega mutemo hausisina basa but chaari kuvavarira muchaona tichienda mberi nehukuro yedu kuti ari kuvavarira pa rega tinzwe timbodzokorora iyi ndima takamboiverenga muchikamu chakapfuura yekuna Mateo 5 pavhesi ya17 ne18. Musafunge kuti ndakauya kuparadza murayiro kana vaprofita. Handina kuuya kuparadza asi kuzadzisa. Nekuti zviro kwazvo ndinoti kwamuri, kusvikira denga nepasi zvichipfuura, yota imwe kana tsanga imwe yemurayiro hazvingatongopfuuri zvisati zvaitika zvose. Saka Jesu manje ari kubva ataurira vanhu achinyevera maKristu, musafunge kuti ndakauya kuzoparadza mutemo. Handina, ndakatauya kuzouzadzisa. Ende kazadzisiro kachoka ari kutaura mitemo ine 10 sekudzidza kwatakaita muchikamu chakapfuura. Kuzadzisa kwacho kwakaitaka kuijekesa, kunatsokuitsanangura machengeterwo ainofanira kuitwa nezvainonyatsoreva. Iye afuteka akabva airarama kuitira kuti munhu pasare pasina kana doubt yekuti mirayiro iyi inochengetwa. Zvinofambiswa sei? Atinobaona imwe ndima achiti makanzwa kuti usaitopo asi ndinoti anongotarira mukadzi achichiva atoita ainyatsa kuburitsa pachena chinonzi upo ndokuzadzisa kuti mitemo ikana ichichengetwa haingotangire paaction zvinotangira mupfungwa zvawafunga chero ukazoshaya mukana asi zvatoitika. Saka mufundisi muri kukonfema here kuti mutemo uchiripo mumaziso aMwari? Mutemo uyu beteraka unoziva kuti because Jesu arikutoti musambofunga ndakauya kuparadza. Ndandifunga kuti mumboudza vateri kuti mutotaura chokwadi even nhasi tiri mustudio. Mwari ari kuda kuti mutemo wake uchengetwe. Ende chakanakira Mwari panyaya yemitemo tisingangozi underline pekuti anoda kuti ichengetwe, anoda kuti ichengetwe. Pamwe patofanira kuunderlinaka kuratidza kudisa kwake kuti vanhu vake vachengete mitemo ndi John 1 verse 12. John 1 verse 12. Asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivo vanotenda kuzita rake. Saka vese vanenge vagashira Jesu Mwari anovapa simba rekuti vachengete. Kufanana nekuti munhu uri muexam uri kuudzirwa anza kuti zvikurerukire. Patati tiri kucollege pane maexam ataita ainzi maopen book, wainzi yani manotsi ako ese nematextbook aunoda zvese, kana uine zvimwe zviri mufoni zviri mukombiyuta uyanazvo uonzi exam iri onyora. Saka ndo zvakafanira panyaya simba rake anobva akupa simba patoda kuti udai kumana tinopagona obva akupa simba racho chaunokuda chete. Mandeukidza zvandaimboita nekamwana kangu kachiri kukura kamusikana kaitika kageza kaisiya tauro kangosvina riri pasi ndokati ndinoda munhu anoti akapedza kugeza ayanike tauro pawaya. But ndaitozva kuti akasvikire pawaya yacho. Saka ndaida kuona kuti kanoni kakasiya taidetsana iwe ndakati chii kusvika kazofunga plani kana kapedza kugeza kapfeka wainzwa baba uyamuti simudzondianike tauro rangu chandikuda ndechekuti riyanikwe ndaitozva kuti haasvikire. Saka nekumwe kutaura muri kuti Mwari anotozva kuti mutemo uyu tega panogona kunetsa atiugone but anochitipa simba. Toda kutenda regera toerenge pauri kuti ngazvijeke zvakazarurwa 11 vhesi ya19. Zvakazarurwa 11 verse 19. Revelation chapter 11 verse 19. Ipapo temberi yaMwari iri kudenga yakazarurwa, areka yesungano ikaonekwa mutemberi yake. Ipapo kwakavapo mheni nemanzwi nekutinhira nekudengeneka kwenyika nechimvuramahwe chikuru. Anzi temberi iri kudenga takambodzidza muzvidzidzo zvakapfuura kuti kudenga kune sanctuary. Ndo iya yakanzi kuna Exodus 25. Exodus 25. Mwari achiti kuna Moses
ndivakirei sanctuary pano pasi ndiuye ndizokudzidzisai zvatinoita tiri kudenga nenyaya yekudhira nechitema. But pakavakwa sanctuary yepano pasi Mozisi akanzi avake yakafanana neiri kudenga nefenicha yacho yese. Verengai pavhesi ya9 Exodus 25 verse ya 9. Sezvandichakuratidza zvose iwo mufananidzo wetabhenakeri nemufananidzo wenhumbi dzayo dzose munofanira kuita saizvozvo. Saka fenicha yakaiswa musanctuary pano pasi neark yanga iri murumu yechipiri ya mumost holy place ndo manga chibhokisi changa chiine mitemo ine 10 iya yakabva iri padombo iya yakasveswa muark pano pasi indobva yaiswa ipapo. Hanzi marongerwo azvakaitwa panapa ndo sezvaari mutemberi yekudenga. Kureva kuti ark yakaiswa mitemo pano pasi ndo zvakangoitawo ark iri kudenga. Saka mitemo yakanyorwa naMwari padombo iyaya aingonyora exactly zvairi kudenga. But ukatarisa zvimwe zvese Mozisi akanzi chiita zvakafanana aigadzira iye chinhu 1 chaingova original musanctuary yepano pasi mitemo ine 10 because ndiMwari pachake akaiona. Unozafungwa yamukuda naye original muri kuti takadzidza kuti akanzi sanctuary kopa iri kudenga saka aibva aisa chigadziko chemwenje nezvakawanda fenicha but mitemo zveshuwa Mwari ndiye akanyora ega ende ndo zvazviri kudenga ndo zvakaratidzwa Johani manje. Saka pane zvakaitwa naMozisi chinhu 1 chakangosikoitwa naMwari mitemo. Saka iyo iri original kubva paruoko rwake. Zvimwe Mozisi akanzi chiita copy. Saka ikai ioriginal iri kudenga neoriginal musanctuary pasi yese maoriginal ndiMwari akamaita sei akamagadzira. Saka Johani manje akutorwa naMwari oratidzwa temberi yekudenga but mutemberi muya asikuratidzwa zvimwe zvese zvirimo akabva anangiswa paareka pane mitemo panzi paibuda mhenera mhendi dziya dzatakanzwa kuna Exodus paipa mitemo ingirozi dzinenge dzichimupururudzira kana ari pazvinhu zvake Mwari. Saka chinzi mheni kafambiro kadzi ndokaratidzikiro kadzinoita ingirozi dziri ari pachigaro chake. Saka muri kuti mutemo uri kurwiswa naSatani tichiuongorora kuna Mwari uri original kudenga ende uri permanent. Pano pasika copy ingadzimike original kudenga idzimike. Saka hatina zvatinoita even tikataura kuti tichada mutemo tiri panapa. Aiwa hatina mutemo uriko narini ende Mwari anobatsira vana vake vanoda. Zvakanakira nyaya dzacho vanenge vada vanobatsirwa kuichengeta. Toda kuenda mberi asi regai timbodzwa chipo tichigadzirira kupinda muchikamu chinotevera. Where He may lead me, I will go, for I have learned to trust Him so. And I remember it was for me that He was slain on Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Oh, I delight in His command, love to be led by His hand. His divine will is sweet to me, hallowed by blood-stained Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Onward I go, no doubt, no fear, happy with Christ my Savior dear, trusting that I someday shall see Jesus my friend of Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me,
for I remember Calvary. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenderera mberi, tiri kutaura pamusoro pehondo pamutemo waMwari. Tanzwa muchikamu chapfuura kuti hondo iyi yakatangira kudenga, yakatangwa naSatani. Basa rake haadi kuteerera Mwari, kunyange achiziva kuti Mwari ariko, iye haadi kuteerera. But iye akatosarudza zvake ende akangomirira kuparadzwa. But iye zvino zvaari kuita, ari busy kurikuruta vekuzoparadzwa navo. Saka anovarikuruta sei? Anongotsvaga vanhu vaanobatsira nekukurudzira, vamwe nekunyengera kuti vatyorewo mitemo yaMwari, kuti vagoparara vese. Handei pamberi kuna Luka chapter 4. Luke chapter 4 vhesi ya9 kuenda pa12. vhesi ya 9 to 12. Akaenda naye Jerusarema akamuisa pachiruvi chetemberi akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari, uzviisire pasi pano, nekuti kwakanyorwa kuchinzi, ucharayira vatumwa vake pamusoro pako kuti vakuchengete. Pamaoko avo vachakusimudza kuti urege kugumbusa rutsoka rwako pabwe. Jesu akapindura akati kwaari, kwakanzi, usaidze Ishe Mwari wako. Right. Panapa ndiSatani ari kuedza Jesu patemptation. Saka aenda, chinhu chandoda kuti mungobata apa ndechekuti paari kukurukura naJesu ari kumuverengera Bhaibheri. Paari kuti apo zvakanzi vatumwa vachakubata, ari kukota mapisarema 91 vhesi 11. Iverenge unzwe. Mapisarema 91 vhesi 11. Nekuti iye acharayira vatumwa vake pamusoro pako kuti vakuchengete panzira dzako dzose. Saka ndo vhesi rakaverengwa naSatani achiverengera Jesu. Jesu ndobva apindurawo nevhesi. Muri kuti here mufundisi, Satani anotoo nezvivindi zvekutokota Bhaibheri. Aiwa, Satani muverengi weBhaibheri, anoriziva Bhaibheri. Anotorishandisa. Uchaona especially muhondo iyi nemutemo waMwari, uchaona patiri kuenda mberi neuruku redu, Satani anoshandisa Bhaibheri pahondo iyoyi. Because apa akaverengera Jesu vhesi. Jesu ndobva apindurawo nevhesi, akashandisawo Deuteronomio 6 vhesi 16. Deuteronomio 6 vhesi 16. Musaidze Jehovha Mwari wenyu sezvamakamuidza paMasa. Saka Jesu akati aiwa, zvakanzi usaidze Mwari wako. Saka mavhesi ari kukotera Mwari. Saka chinhu chatofanira kunzwisisa ndechekuti muhondo nemutemo waMwari, Satani anoshandisa Bhaibheri. Achitokota mavhesi. Asi chinangwa ndechekuti vanhu vatadzire Mwari. Saka vadiwa vateereri, usafunga kuti pese pasumudzwa Bhaibheri pakuitwa chokwadi chaMwari nguva dzese. Paripo pamwe panosumudzwa Bhaibheri pagoverengwa mavhesi, asi Satani achiyatoziva kuti apa ndakateya. Unoziva zvinoita munhu kana achirauraka. Munhu kana achiraura anotonotenga mawemuzi. Mawemuzi anotengwa nemunhu ari kunoraura aya hazi yekunofidhisa fishi, ndeyekuisa pachirauro kuchiputira. Kuti fishi kana ikaona kachirauro kachidayo mumvura ifunge kuti paita fudhu apo. Saka painoskoshama ichimedza murauri ari kutofara kuti zvangu zvaita ndaakunodya fishi. Iyo inotosonzwa kuti mukati megonye mune simbi. Saka Satani pakukota kwaanoita mavhesi hakusi kudzidzisa vanhu kuti vafarire kunamata aiwa, kushandisa kuti vanhu vatsautswe kubva pana Mwari. Ndinoda ngatifambe kungondiroesa nehana kuti kana hakutambira futi kumavhesi tiri panjodzi. But mavhesi acho uone kuti ndivanani vanonyanya kushandisirwa mavhesi iwayo. 2 vaTesaronika 2. Mukadaro machirerudza, because ndakutotya kuti patiri kuita mavhesi tiri munoka vateereri kuti Satani ashanya ustudio. Mati vaTesaronika wechipiri chapter 2 vhesi ya 9 kuenda pa12. vaTesaronika wechipiri chapter 2 vhesi ya 9. Kuuya kwake iye kwakaita sebasa raSatani nesimba rose, nezviratidzo nezvinoshamisa zvenhema, nekunyengera kwose kwokusarurama kune vanorashika, nekuti havana kugamuchira rudo rwezvokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari anovatumira simba rekukanganisa kuti vatende nhema, kuti vose vasina kutenda zvokwadi asi vakafarira zvisakarurama vatongwe. Uri kuona mabudiro ari kuita manje, iri kuti pane vanouya kuzonamata
but shungu dziri pamwoyo pavoka hadzisi dzekutera chokwadi chaMwari. Amene vane zvimwewo zvinangwa zvavanouwira. Kutera chokwadi chaiko havadi kunotova bhohwa. Saka hanzi vakadare vavo manje ndo panoshanda simba raSatani riya rekunza mavhesi ekurasisa. Saka hanzi zvinoitwa naMwari manje anovaregera vachinyeberwa. Hanzi nekuti havana kuda kugamuchira rudo rwezvokwadi. Pamwoyo pavo vauya kuzonamata asi havana hanya nechokwadi. Saka Mwari anovabatsira kugashira manyepo kuti vanatsorasika sezviri pamwoyo pavo. Asi vanenge vambowana here mukana wokunzwa chokwadi? Munhu wese betera nemivateereri, munhu wese akararama pasi neachazorarama anopiwa mukana naMwari wekunzwa chokwadi. Ndosaka zvakanzi kuna Mateo 24 evhangeri iyi yeushe ichaenda pavhesi 14 kuvanhu vese kuti chizove chapupu. Munhu wese anotowana mukana wekunzwa chokwadi. Asi munhu asina hanya nechokwadi chero akazvinzwa hana shungu nazvo. Iwo kuchikoro kwamaifundewo maisafunde here nevakomana vanga vasina hanya nechikoro wokuti chero akarohwa chero akapanichwa hazvimuchinje zvokuti otoshaya kuti saka ari kuingei pano. Kune vanhu vakadaro pakunamata. Taive navo tina nasekuru Brian avo vaizotiteerere yavo nanhasi variko, but vazhinji vakadaro vamwe wacho vakatofa zveshura. Saka zvirimo munyaya dzekunamata. Rega tinzwe yambiro inopiwa kuvatendi manje pana Peter wechipiri chapter 2 pavhesi ya 15 na16. Peter wechipiri chapter 2 vhesi ya 15 na16. Vakasiya nzira yakarurama vakatsauka vakateera Second Peter vakateera nzira yaBharamu. Mamusingadi iyoyo. Tiri pana Second Peter chapter 2 chapter 3 sorry. Chapter 3 handiti it's okay. Second Peter chapter 3 gadziridza ipapo wateerere. Tiri pana Peter wechipiri chapter 3 vhesi ya 15 na16. Muchiti mwoyo murefu waShe wedu ruponeso. SaPauro hama yedu inodikanwa akakunyorereiwo nekuchenjera kwaakapiwa, sezvaanotaura munhadhi dzake dzose pamusoro pezvinhu izvi. Madziri mune zvimwe zvikukutu kunzwisisa, zvinominamiswa semamwe magwarowo nevasingazive nevasina simba kusvikira vaparadzwa. Saka Peter ari kuti iye mutsamba dzaPaul mune dzimwe ndima dzakaoma kunzwisisa. Saka dziri nyore kuminamiswa kureva kuti dzinogona kududzirwa zvisiri izvo. Munhu otofunga kuti ndo chokwadi chemubhaibheri otobatirira pazviri otoisa shungu nesimba rese mukuzvirarama, asi dziri dudziro dzakaminama, asi zvichimutungamirira kuita sei? Kunoparadzwa. Ndoziva zvinoita munhu ukarasika pamadirection pajunction wotora nzira isiriyo ukatsika mafuta mota hairambe kufamba. Unogona kutorwa 120 140 120 140 asi watora ruti isiriyo inotofamba, but kwauri kuenda kwacho hausi kunosvika manje. Ndo zvinoitika pakunamata. Unogona kutora dudziro isiriyo wotofamba nayo, wofamba manje uchitsika mafuta asi hausi kuno. Satani anenge anyatsoziva kuti kutsika ake mafuta but uye asvikewo. Maguma acho manje ndo ari pana Mateo 7 pa21 kuenda pa24. Havazi vose vanoti kwandiri Ishe Ishe vachapinda mushe hwekudenga, asi unoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here, nekudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nekuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina kutongokuzivai. Ibvai kwandiri imi vaiti vokusarurama. Saka pane vanhu vanenge vachinamata panapa vari kuti Ishe Ishe. Because munhu angati Ishe haasi Ishe wematunhu ari kutaurwa panapa. Ndishe wokunamata wendiMwari. But hanzi magumo avo Jesu achavati endai kwamainamatira. Why? Because vakadudzira matsamba zvisiri izvo, ndobva vamhanya nawo vachienda kusiriko.
Satani achitibira uone speed inabetera but kari padivi handiti wazora Satani anenge anyatsoziva because Satani akangomira paBhaibheri soka akakugonesa kurinzwisa zvisirizvo so woita zvisiri kudiwa naMwari anenge anyatsoziva kuti iwe magumo ako unonzi enda kwawainamatira zvinoona ukanzienda kwawainamatira unoite iyo nyika inenge yaguma. Saka zvakachenjera vateereri kuti patine tichitoverenga Bhaibheri kana kuverengero ndosaka muri kuona ndiri kuramba ndichikukurudzirai muno mustudio tinotori nawo atiri kuverenga iwo itorako kumba raunoedza kutarisa ndima dzisa niona mavhesi tichadzokorora kudai unanyorawo unavheneko nemumwe kuti varume vangu vari paTV neparedhiyo vangu vachidzidzisa kudai iwo ukaona panenge pati tsveyamei mibvunzo youya kuitira kuti uzomhanya nenzira yechokwadi chaiyo. Rega tibvunzwa music vateereri tigoenda mberi nenyaya yedu. For God so loved the world that he gave his only Son, that whosoever believes in him should be called the child of God. For God so loved the world that he gave his only Son, that whosoever believes in him should be called the child of God. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Whoa, whoa, whoa. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Behold what manner of love our heavenly Father has given to us, that we be children of God, that you and me should live. Behold what manner of love our heavenly Father has given to us, that we be children of God, that you and me should live. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Oh, oh, oh. We are the children of the heavenly King. We are the sons and daughters of God. We are the generation that should reign forevermore. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri. Tiri kuenda mberi tiri murukuro yedu hondo pamutemo waMwari. Patiri kuisirwa pachena kuti pahondo ika Satani ndiye akaitanga hondo iyi. Iye aminoti zvakamubvirawo nekupi asi pfungwa yake akazvimisira pakusada kuteerera Mwari. Saka iye akatopedza kudhara sarudzo yake akatoita ende akatomirira kuparadzwa. Saka chaari kungoita manje pazvisikwa zvaMwari ari kutsvaga vekuparadzwa navo kuti angosvotesa Mwari. Makabhoda kuti chero muhondoka indorangarira munguva yehondo pane pamwe vanhu pavaingoenda nesando nezvimwe kungonodhirisa mabridge. Hemwe tichamboenda kusabotage Hani mazora ndiye kungonodhirisa zvinhu zvevarungu kana kungonokanda matombo mudhibhi. Saka yaingodzi sabotage. Muhondo mune sabotage. Saka Satani nezvino chaari kutsvaga isabotage kungoti akakonzera munhu wese waakonzera kutyora mutemo waMwari. Isabotage yaari kuita. Unoziva kuti kuparara. Saka tanzwa isusu kuti tingwarire zvikuru matsamba aPauro. Matsamba aPauro anombori nedambudziko rei. Matsamba aPauro ane ndima dzinogona kunzwisisika zvakasiyana siyana. Bozi pamwe pachoka Paul anoita sekunge ari kuti mutemo hauna basa. Pamwe pacho oita sekunge ari kuti mutemo wakapera. Pamwe pacho unotonzwa achitiyo mutemo waive mumvuri muviri ndiKristu. Mutemo waive muperekedzi kuti tisvitsa pana Kristu. Saka Kristu zvaakauya taakuponeswa nenyasha
hatisiri pasi pemutemo. Alright. Saka matsamba iwayo aPauro Eh. anowanzo kukotwa nevatendi vachitsimbidzira pfungwa yekuti sabata harisina basa. But musati maenda mberi, maybe muchatibatsira pakudai. Asi naimgomo, tomboti wachengeta mitemo yese kuine mamatsamba ari kuti mutemo hausina basa. Unogona here kunodzingwa kudenga kunzi wakaramba uchichengeterei mutemo kana kuti itori bonasi. Tomboti chitoriwo chokwadi. Aino hangu kuti hachizi kuti pobva panzi sabata richiriko nemitemo. Poita imwe tsamba iri kuti aiwa mutemo waive mumvuri. Tomboti pamwe zveshuwa waamumvuri. Iwe urambako uchiichengeta. Unganopiwa mhosva here kudenga kana kuti uri kutambira kuri safe. Uri safe kana ukangochengeta mutemo toti iwewe paimbone pamwe panga paine like zvinomboita vanhu vachigadzira road. Unomboona pakanzi 80, 60, 40, ponzi 20. Right. Vachiitira kuti pari kugadzirwa road kapo ukapfuura uchimhanya stereko unokanganisika ukakuvara. Right. Tomboti vapedza kugadzira road yavo panaka pari straight. Pabve zvese hapasisina asi vokanganwa kubvisa chisaini chiya chekuti 20. Iwe ungofamba ne20 dzacho. Ipo pakubvumidzwa hapo 100. But wofamba ne20 hauna chaunombovhiringika. Saka ndopandiri kufunga kuti nai vateereri mufundisi vachatitsungamirira mumatsamba aya. Unobvei tomboti kune matsamba anenge ari kukuconfuse ari kuti mutemo hakuna. Iwe wobva waramba hako uchichengeta. Hapana chaunobva. Nei Mwari angazokupa mhosva here kuti iwe sei wairamba uchiramba kungoita upombwe. Ndoona unge zvakachenjera kutambira kuri safe. Pane kuda kunohonda uchiti tsamba rinenge riri kuti iwe usinyatsori futi shuwa naro. Eno ichitiudza izvokutaura matsamba mufundisi. Saka vatendi vanowanzomhanya kana akabirwa mbudzi yake haati mutemo hausina basa waive mumvuri. Anotoda kuti munhu iye asungwe ende anenge aitoziva kuti munhu aita chitema pamberi pamwe. Asi kana panyaya yesabata maripo kuti mutemo waive mumvuri. Saka kuti pamitemo 10 pane 1 chete unowanzotaurwa nevatendi kuti mitemo yakapfuura, mitemo haisina basa. Vanenge vachireva 1 wesabata. Alright. Saka Satani anonatsoziva kuti ne1 iwoyo munogona kutorana naMwari. Saka muri kuteerera language yekuti mutemo wakapfuura ilanguage iri kubva kune wakaipa. Asiri kubva anyatsoti ngatiwirirane tite upombwe but pane 1 waakamaka but haugoni kungotaurika uri 1. Anoiputira sekunge yese but akamaka 1. Yes. Alright. Because imwe ika chero nevanhu vasinganamati vanotorova mbavha. Monda avaide ivo vasinganamati. Alright. Vanotoziva kuti mitemo inofanira kuchengetwa. Alright. But vanoenda kuchechi manje vanoziva kuti imwe yese 9 inofanira kuchengetwa. Asi 1 iwoyo wesabata ndo paunonzwa vachibva vamhanyira. Bhaibheri rinoti mitemo haisina basa yaive mumvuri yaive muperekedzi kuti tisita pana Kristu. Hatimboendai tinzwe vaRoma 3 pavhesi ya20 kuenda kuna 22. VaRoma 3 verse 20. Nokuti hakuna nyama ingaruramiswe pamberi pake nemabasa emurayiro. Nekuti zvivi zvinouyiswa nemurayiro. Asi zvinokururama kwaMwari kwakaratidzwa kunze kwemurayiro, kuchipupurirwa nemurayiro nevaprofita. Ndiko kururama kwaMwari kunouya nekutenda kuna Jesu Kristu kune vese vanotenda nekuti havasiyani. Panapa pari kuiswa pachena kuti mutemo pachawo hauna simba rekururamisa munhu. Alright. Haugone kuita munhu mutsvene. Maybe tingaisa muenzaniso wakadai mutemo unomira segrazi semira. Alright. Ukaisa mira pamberi pako inokuradza kuti tai yaenda padivi. Asi mira haiise tai panzvimbo. Ukatarisa mumira unogona kuona kuti kumeso kwangu handisati ndageza kumeso nanhasi asikaenda ndine mabori. But mira haibvise mabori. Yakuratidza yokukurudzira kuenda kumvura kunogeza. Saka mutemo manje unokuudza kuti kudai kukanganisa asi iwe hauna simba rekugona kuichengeta. Saka mutemo uri kuti waita chitema iwewe chienda kuna Jesu unogezwa. Alright. Saka iwe uri kunongedza pasina kuti twaso. Panogona kushayisa denga. That's right. But haukubatsire kuti pati twaso. Chawo kungoti apo. Yes. Yes.
saka wochienda kuna Jesu okupa simba. ndiye anogeza zvitema zvawakatadza kudhara, okupa simba rekuchengeta mitemo. Reka tinzwe vaGaratia 3 verse 24 na 25. vaGaratia 3 verse 24. Saizvozvo murayiro wakanga uri muperekedzi wedu kutiisa kuna Kristu kuti tiruramiswe nekutenda. Zvino kutenda zvakwakasvika, hatichisiri pasi pemurayiro, hatichiri pasi pemuperekedzi. Right. Murayiro waiva muperekedzi kutisvitsa pana Jesu. Zvinorevei? Pane mitemo yatakadzidza yemusanctuary iyayi yezvipiriso. Mitemo iyi vateereri yaifananidzira paiurayiwa hwaika, zvaifananidzira kufa kwaizoita Jesu paKalvari. Saka mutemo iwoyo vanhu vachifamba mauri mukupira hwai vaikurudzirwa kutenda muna Jesu aizouya. Waifanova chovhera kuti kuna ari mberi ari kuuya. Ifoto yakafanotumirwa kuti zvichaitika paKalvari ndezvizvi. Saka Kalvari yasvika, mutemo uya waingoperekedzera. Kalvari yapo, hatichapire wainasi. Ndope kutsemuka jira paya zvapera masvika pana Jesu. Chisiyana ine waine mbudzi. Mitemo ine gumiwo ino segirazi inoudza munhu kuti kudai kauko kutadza. Une zviviwe nemhaka yei wakaba. Handizvo wakataridza pamutemo. Saka ndoita sei zvinobva zvataura Paul kuna vaRoma 7. Ndoita sei ndiri munhu ari pakutemudzira obva anzi Mwari ngaavongwe nokuda kwaJesu. Saka mutemo wakuratidza kutadza kwawakaita, asi woti usacheme, solution iripo, mhanya kumuchinjikwa. Saka nyaya yaJesu nemutemo zvinotofambidzana. Zvino hazvisiyani. Ndo zviri kunzi waiperekedza. Chinotokutinhira kuna Jesu mutemo. Uyu wekupira makwai paakafa wakabva waguma. Uyu wepamirayiro ine gumo ikauyo unokunongedzera. Watadza iwe womhanya kuna Jesu, ndiregerere. Mwari obva akuregerera. Asi akuregerera iwe kana wabva kunogeza, unobva wasvika mumbaire nekasando wobva wapwanya mirayiro kumadziro kuti ndageza ndachena. Haupwanyeba. Matauriro enyu ngoma mune mazvifunga nguva iko. Munoona matauriro amunoita. Mati mira rinokuratidza mabore. Iro haribvise mabore. Wonogeza. Saka nowageza manje upenzi kusikopunza mira. Uchaida mangwana. Saka nekumwe kutaura pane vanhu vanogona kuti no, we are justified nerufu rwaKristu. Takaponeswa nenyasha. Zvinotaurwa navaEfeso. But kuponeswa kuya kwawaita wachena usina mabore. Unenge waubenzi kuti ubva wati mira handicharide. Unozama mapaburitsa nenzira yakanaka. Saka inobva yataurwa naPaul manje kuna vaRoma 3 vhesi ya 31 manje. vaRoma 3 vhesi ya 31. Zvino tinokonesa murayiro nekutenda here? Haisva, tinosimbisa murayiro. Ari kuti kana matenda murayiro hatibva tati hausina basa, tobva taukanda uku. Unobva wafarira mira riya. Unotofarira rakandiudza kuti ndiende kuna Jesu. Handiti wazviona. Saka mitemo yaari kuti tinoisimbisa manje ama10 commandments. Asi paari kuti uyu waiva mumvuri muviri ari Kristu, waiva mitemo yekupira hwai. Yaitinongedzera kuuya kwaizoita Kristu. Handiti mazviona. Saka panoda kuti pajeke, pane chimwe chinhu chatoda kuti chijeke pakuverenga matsamba aPaul. Vara rekuti mutemo mumatsamba aPaul rinoshandiswa richireva zvakasiyana siyana. Reka tinzwe kuna vaKorinde vekutanga 14 pa21. vaKorinde vekutanga 14 pa21. Ngatisvike pairi verse 21. Pamurayiro pakanyorwa pachiti, ndichataura kuvanhu ava ndichireva nevanhu vedzimwe ndimi nemimwe miromo, kunyange zvakadaro havanganditeerere, ndizvo zvinotaura Ishe. Paul ari kuti pamurayiro pakanyorwa pachiti, ari kukota Isaiah 28 vhesi ya 11. Handiti wazvo ndo iri kukotwa panapa. Saka Paul ari kuiti pamurayiro. Saka anoti murayiro achireva Old Testament. Handi pana vaKorinde vekutanga 9 vhesi ya 9 unzwe futi kuti chimwe chaanoshandisa vara rekuti murayiro anenge achirevei. vaKorinde vekutanga 9 vhesi ya 9. Nekuti pamurayiro waMozisi pakanyorwa pachiti, usasunga muromo wenzombe inopura zviyo.
pamwe pacho anoti murayiro achireva murayiro waMozisi. Murayiro waMozisi anorevei 5 books dzekutanga, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers naDeuteronomio. Anoti murayiro. Nemirayiro yakanyorwa naMozisi yemagariro aiita vaIsraeri anoti murayiro waMozisi futi. Andivazvona. Nemitambo yese iyaya yekupira yaiitwa iyaya inogona kunzi mirayiro yaMozisi. Ingoti law. Saka anogona kuti murayiro achireva first 5 books dzemubhaibheri, murayiro achireva maceremonial laws ekupira mutemberi, murayiro achireva Old Testament yese. Wapabataka. Handei futi pana vaRoma 2. VaRoma 2 verse 21 kuenda pa23. Zvino iwe unodzidzisa mumwe, unoregerereiko kuzvidzidzisa? Iwe unoparidza kuti munhu arege kuba, unobireiko iwe? Iwe unoti munhu arege kuita upombwe, unoitirei upombwe iwe? Iwe unosema zvifananidzo, unobireiko iwe temberi dzayo? Iwe unozvirumbidza nomurayiro, unoshora Mwari nokudarika murayiro neiko? Panapa akuti murayiro waari kureva panapa ma10 commandments ndowekuba. Saka Paul anoti murayiro achireva chi Old Testament, anoti murayiro achireva mirayiro yekupira yaMozisi, oti murayiro achireva ma10 commandments. Saka paanenge achiti murayiro waiva mumvuri wakaguma nekufa kwaJesu, haikona ungomhanya zviri kureva kuti torasa Old Testament aiyo, torasa here 10 commandments dzese aiyo. Ziva kuti ari kurevei mucontext iyi. Mabva mandiyeukidza pane pandakaverenga paitsanangura kuti Pauro aive munhu akadzidza chaizvo. Sazvandiri kutoona pakutsanangura kwamuri kuita apangodo kuti uchiverenga bhuku rakanyorwa naprofesa wongomhanya unofanira kuziva kuti paitoshandiswa uchenjeri. Pauro ndofunga ainyora zvinhu zvine uchenjeri zvichienderana nekuti arida kugadzirisa nyaya ipi. Saka zveshuwa vateereri, patinoverenga tsamba dzaPauro ngatiregei kungomhanya naye iri ndima 1. Saka dzinofanira kuverengwa sei? Ndaitofunga kuti maigona kuti kurudzira kuti dzine dzoda kuti bhaibheri rese rienzaniswe. Very good. Ndosaka Isaiah achiti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pemurayiro. Ndi Isaiah 28 anodaro. Mirai ndiiverenge because panoda kuti because tikangoti Pauro anodaika tinosara vamwe vari kutotya futi kuti saka nemiwo pamuri kutoverenga pamwe muri kuvhiringa vanhu uri kuda maitira amuri kuitai kuti muri kunonga uku nekuku. Isaiah 28 verse 10 na 11. Nekuti zvinongoti chirevo pamusoro pechirevo, chirevo pamusoro pechirevo, murayiro pamusoro pemurayiro, murayiro pamusoro pemurayiro, apa zvishoma nepapa zvishoma. Kana kuchimbira yenyipa. Saka kudzidza kunoitwa bhaibheri haikona kuti nhasi tirongomira tiri pana vaEfeso mongoimba muri ipapo mobva mangoverenga pana vaEfeso chete. Bhaibheri rinoda kuti chirevo tore kuna Isaiah, tore chimwe kuna vaKorinde, tore chimwe kuna Deuteronomio, muchizanganisa. Saka apa zviri kurevei, apa zviri kurevei, nyaya yenyu inatsobuda jekerere. Ndanoda kuti muchidzoka pahondo kuti tanzwa matauriro ake emurayiro. Imi muri kuti Satani ane hondo kunyanya nemutemo 1 weSabata. Saka anoshandisa magwara api, angazvite nemutoo upi Satani? Rega titore example pana vaKolose 2. Colossians 2 chapter 2 verse 16 na 17 ndo imwe ndima dzinoshandiswa naSatani. Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo anokutongai pazvokudya kana zvokunwa kana nokuda kwomusi womutambo kana pakugara kwemwedzi kana paSabata. Izvi mumvuri wezvichauya asi muviri ndewaKristu. Ndo rimwe tsamba manje rinoshandiswa nevatenderi kuti Sabata mumvuri siyanai naro. Vobva vasiya zvese Sabata remusi wechinomwe wevhiki riya ratava tichidzidza riya. But pane zvinhu 5 zviri kutaurwa panapa. Kunzi musanetswe pane zvekudya, zvekunwa, musi wemutambo, kugara kwemwedzi neSabata. Zvinhu zvese izvi zviri 5 izvi. Vateereri, endai muzonoverenga Leviticus 23 yese. Munowana zvinhu 5 zvese izvozvo zviriko. Tichangobata ndima shoma ipapo kuti nyaya yedu inyatsobuda ijeke. Hativerengei Leviticus 23 verse ya 6 neverse 14. Verse ya 6. Leviticus 23. Nezuva regumi nemashanu remwedzi iwoyo ndiwo mutambo wezvingwa
zvisina kuviriswa munofanira kudya chingwa chisina kuviriswa mazuva manomwe. Right. Saka pane mitambo yaiitwa nevaIsraeri gore negore, but pane mutambo wainzi wezvingwa zvisina mbiriso. Okay. Chii chavaiita pamutambo uyu? Kana mazuva emutambo uyu asvika, vaifanira kudya chingwa chabikwa chisina yeast. Saka maitoudzwa zvekudya musi. Maibika chingwa asi musingaise yeast. Alright. Outside mutambo uyu vaibika havo neyeast. But padei rataurwa. Padei rataurwa iri musadye zvine yeast. Alright. Pamutambo iwoyo. Anditika saka pana mamati kunani. Tiverenge verse 5. Verse 5. Nemwedzi wekutanga mama verenga verse 14 verse 14 ndo yanda ndichida. Leviticus 23 verse 14. Right. Musadye chingwa kana zviyo zvakakangiwa kana hura hutsva kusvikira pamusi iwoyo. Right. Saka pane mutambo wemafirst fruits. Vainzi kana maakubika chingwa chenyu musachibike nezviyo zvakakangwa. Muziva kuti zviyo zvinokangwa kwakuti sadza racho rinhuhwiri. Asi pamazuva emutambo uyu vaisakanga zviyo. Kunze kwemutambo uyu maikanga henyu. Saka mitambo yaitwa mirayiro pamitambo 7 yaiitwa. Regai tinoverenga verse 24, verse 32 neverse 39. Verse 24. Taura nevana vaIsraeri uti pamwedzi wechinomwe zuva rokutanga romwedzi rinofanira kuva kwamuri zuva rokuzorora kwazvo rinoyeudzira kura nokuridzwa kwehwamanda ive sungano tsvene. Right. Musabata naro mabasa ose avaranda. Munofanira kuigira Jehovha chipiriso chinoitwa nemoto. Verse 24. Verse 32. Verse 32. Rinofanira kuva kwamuri sabata rokuzorora kwazvo. Munofanira kuchema pamweya yenyu. Munofanira kuchengeta sabata renyu nezuva repfumbamwe romwedzi madekwana kubva pamadekwana kusvikira pamadekwana azvo. 39. Zvino pazuva re15 romwedzi wechinomwe kana makohwa gohwo reminda munofanira kuita mutambo waJehovha mazuva manomwe. Zuva rokutanga rinofanira kuva rokuzorora kwazvo nezuva rerusere rinofanira kuva zuva rokuzorora kwazvo. Right. Saka panapa chii chiri kubuda? Pane mitambo 7 yaiitwa nevana veIsraeri. Yaitwa nemadheti ayo angachiverengwa nemwedzi yacho yakatotarwa. But vaiziva kuti kana mutambo uyu wasvika hatidye chakati, hatinwe chakati. Mutambo uyu kana wasvika musi waunotanga isabata. Vaibva vazorora. Ndosaka papuwa example yemusi wa9 wemwedzi wechi7 raive sabata. Zvisinei nekuti 9 yacho yasvika pari pakati pevhiki here kana kuti yasvika iri weekend. As long dhetiro rasvika. Musi wa9 unogona kusvika any day of the week nekuchinjana kwemakore. Saka yaive mitambo ine marestriction pane zvekudya, zvekunwa nemadheti acho nemasabata aienderana nemitambo iyi. Saka Paul achitsanangura anoti mitambo iyi yainongedzera kuuya kwaJesu. Ndo yanzi mumvuri. Saka Jesu auya afa. Mitambo yezvingwa zvisina mbiriso, mutambo wePassover, Jesu ndiye Passover yedu. Mutambo wezvingwa zvisina mbiriso, Jesu ndiye chingwa chedu. Saka zvese zvainongedzera panani? Pana Jesu. Nemasabata emitambo aya akapfuura. Anga ari masabata asiri zuva rechi7. Ari kungoti asvika pakarenda pakataurwa. Saka iwayaya ndo iri kutaurwa kuna vakorose manje. Pasawana anokutongai pazvekudya, zvekunwa, musi wemutambo, kugara kwemwedzi kana pamasabata. Waiva mumvuri. Aiva masabata emitambo kwete sabata remusi wechinomwe wevhiki. Saka mukasanyatsodzidza muchienzanisa matsamba apaura aya munogona kufunga kuti ari kuite zvese nemasabata. Sabata remusi wechinomwe wevhiki asi risiriro riri kutaurwa pamitambo iyi. Saka muri kuti sabata riya rataidzidza repamitemo ine 10 richiripo iroro. Harina kupera. Izvi zvimitambo izvi zvaitinongedzera kuzoya kwaKristu ndo zviri kuratidza kuti ndo zvakapfuura. Kudya zvakakangiwa zvisina mbiriso. Pane pamazotaura hapasi muchidzidzo ndanzwa muchiti Paseka yakapfuura. Passover yakatanga musi wabuda vaIsraeri muEgypt. Zvairevei? Ropa raizorwa padhoo. Saka Mwari oti ndichatuma ngirozi ichasvikouraya matangwe. Ikaona ropa padhoo, it will pass over.
Alright. ichapfuura ipinde mumba imomo kunouraya dangwe. Saka ndobva varamba vachiita mutambo uyu. Pakauya Jesu manje Paul anobva ati ndogwaire Passover kurava kuti imi munotendera munoita kuti mune muchifunga kuti pamwe pana ari kurwisana nesu kuateerera hakuna. Mufundisi, Paseka ichiri kwere? Paseka payakatanga ndatsanangura matangiro aya yainongedzera kubuda kwavakaita muEgypt nekuburitswa kuchaitwa vanenge vatenda muchitema. Saka yakagumira pana Jesu. Kusisina Paseka nhasi. Saka manzwira ndaita chidzidzo vateereri, ndiri kuona nguva dzedu dzafamba. Mufundisi vachakupai nhamba in case pane mibvunzo pamatsamba aPauro. But chokwadi chiri kubuda ndechekuti Pauro paanotaura zvemutemo anogona kureva Old Testament, anogona kuva ari kureva mabhuku ekutanga 5 akanyorwa naMozisi, anogona kuva ari kureva tsika dzimwe dzaiitwa dzaifanonongedzera kufirwa kwatichaita naKristu achimuka achizoita muprista wedu. Saka zvese izvozvo mutsamba dzaPauro zvinoda kuongororwa kuti paari kuti mutemo ari kurevei. But patsamba dzese dzataverenga nedzamuchaverenga hapana paanenge achiti mirayiro achireva mitemo ine 10 kuti hakusisina yakapfuura. Iyoyo iriko. Chikonzero nei mufundisi? Original yacho tatoona iri kudenga. Ndo yega yaakanyora nemunwe wake. Saka shuwiro mudikani kuti dai wachengeta mitemo yaMwari. Zvikuru sei mutemo uyu wakavengwa naSatani wekuchengetwa kweSabata. Dai Mwari akuitirai zvakanaka. Onekanai nevateereri vedu. Muvaudze kuti mibvunzo isvike kwatiri. Hatidi munhu anongonguruma ari ikoko kuti ngatikurukure inge isi tiri kupa pachena pfungwa dziri muBhaibheri. Dzenyu ngadzouyewo kwatiri vateereri. Dai Mwari akukomborerai. Tinotenda vateereri vane mibvunzo. Onai hama dziri pedyo nemi vanopinda chechi yeSeventh Day Adventist vanoziva kwekuenda nemi nemibvunzo yenyu. Kana kuti munogona kufona direct kana kutumira ma-SMS, ma-WhatsApp messages kufoni namba dzinotevera 0774 073 283 0774 002 591 0772 415 886. Parave nemi tisangane muchikamu chinotevera. Tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndirwigende ndimwimo tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa munganyara nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzini tungamire apo ndasvika nyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga